Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai kuchechi yedu yeChrist Embassy yatinoita muchishona pamhepo. Ndinoimba makava nesvondo rakanaka uye Mwari vari kuropafadzai. Svondo rino tiri kuendera mberi nokuti tichiri mwedzi wekufungisisa pamusoro peshoko raMwari nekuridzeya. Izvi zvinotiita kuti tive zvinotaurwa neshoko raMwari. Saka ndoda kutenda Mwari, toda kuti tese tende Mwari nezviri kuitika mukati muupenyu hwedu, nokuti patinodzeya shoko raMwari tiri kushandurwa kuti tive zvinotaurwa neshoko raMwari. Naizvo toda kutenda Mwari nekusumuka kuri kuita shoko rawo, toda kutenda Mwari nekusumudzirwa kwatiri kuita mukati muupenyu hwedu, toda kutenda Mwari nekushandurwa kuri kuita mafungiro edu nepfungwa dzedu muzita raIshe Jesu Kristu. Ngatinamatei. Ndinokutendai Baba nokuti makatendeka, mune rudo runoshamisa. Tinokutendai kuti shoko renyu pariri kuuya kwatiri riri kutishandura. Tava nemafungiro matsva, tava nemafungiro akarurama, tava nemafungiro ekubudirira, tava nemafungiro echiedza. Hatichafungi zvakaipa, hatichaoni zvakaipa, hatichaoni kukundwa, asi takugona kukunda mune zvinhu zvese kuburikidza neshoko renyu riri kuuya zuva nezuva. Patiri kuparidzirwa, tiri kusumudzirwa. Tinokutendai Baba nokuti makarurama, munotida, uye tinoramba tichiendesera shoko iri kune hama dzedu, kushamwari dzedu, kumabasa edu, nokuti rakanakira nzvimbo yedu, rakanakira nyama yedu, rakanakira ufumi hwedu, rakanakira nyika yedu, muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kunamatazve tichitenda Mwari pamusoro pevafundisi, pamusoro pevese vari kubata mabasa ekuti chechi yedu iendere mberi, vari kubata mabasa ekuti shoko raMwari riende munzvimbo dzakasiyana siyana. Haleluya. Ngatitendei Mwari. Baba, tinokutendai nevafudzi vamakatipa, nevafundisi vese vakuru vari kutungamirira kuti shoko renyu riparidzwe munzvimbo dzakasiyana siyana. Ndinokutendai Baba nevabati vese vari kubata basa iri, vave vanobata pachechi yepamhepo, vanobata zvemishina yekuti basa iri rienderere mberi, vanoimba, vanoparidza, vari kukoka vanhu kuti vauye mukati muchechi. Baba, ndinokutendai uye ndinokutendai kunyange nevanhu vari kuuya, vari kupinzwa kuti vaumbe boka uye vaumbe kereke. Ndinokutendai Baba nokuti iri ibasa renyu uye munovaropafadza. Hakuna chinhu chinoitwa pamberi penyu chamusingaropafadzi Baba. Ndinokutendai nekumaropafadzo enyu. Ndinokutendai nokuti chiedza chenyu chiri kuvhenekera munzvimbo dzakasiyana siyana, nzvimbo dzanga dzisingazive Mwari dzaakuziva Mwari, nzvimbo dzanga dziri murima dzaane chiedza, nzvimbo dzanga dziri vasingazive zvinhu zvakanaka zvasvika kwavari muzita raIshe Jesu Kristu. Haleluya. Toda kuti tinamate yezvino. Toda kunamata kuti isu patinonzwa shoko raMwari hatisi kungorinzwa kuti rinongobatsira isu mukati muupenyu hwedu, asi rinobatsira mhuri dzedu, rinobatsira shamwari dzedu, rinobatsira nyika yedu, rinobatsira pese patinenge tiri. Tinenge tichitaura shoko raMwari, uye pese patinenge tiri tinenge tichiita kuti shoko raMwari rive rinoenderera mberi. Ngatinamatei nendimi muzita raIshe Jesu Kristu. Ribo Baba shakari moria bakasanto ramo shikeria boko zotoria makasanta rabo Baba santa rako shikeria boko zotori makarabo pasiteri moko zotori makashikatoria makasonto rabatori makasantori bakashika riabo Baba santori makarabo Baba shika riboso toria marabo Baba santori makashaka rebo Baba santo harabo Baba ziteria moko zotori makashika. Haleluya. Panguva iri kuteera tichanzwa kuverengwa kwechidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi, uye tichibva ipapo toda kuti tibatane pamwe chete patinenge tichiimba nekurumbidza Mwari wedu, uye ngatimirei panzvimbo imwe chete tichinzwa shoko raMwari. Haleluya. Muropafadzwe. Chidzidzo chedu cherhapsodi chanhasi, musoro weshoko unoti kurarama uine ruzivo rwakazara.
Vakorose 1:9 inoti, saka nesuwo kubvira pazuva ratakanzwa hatiregi kukunyengetererai nokukumbira kuti muzadziswe nokuziva kwazvo kuda kwake pakuchenjera nokunzwisisa kwose kwomweya. Mweya Mutsvene ndiwo vakanyora mashoko atavhura nawo. Vakashandisa Pauro kuanyora, mashoko avakasarudza neungwaru. Vakanga vari kunyengeterera vanhu vaMwari. Vanoshuvira kuti tizive zvinodikanwa naMwari. Vanoda kuti tizvizive zvakazara. Vanoda kuti mweya yedu izvinzwisise. Mundima iyi mune shoko rinoti kuziva. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rinoti epignosis. Iri ishoko rechiGiriki. Rinoreva kuziva zvakadzama. Rinoreva kuziva kusina kufungidzira. Haleluya. Mweya Mutsvene vane zvavanokushuvira. Vanoda kuti uzive zvinodiwa naMwari. Havadi kuti uzvinzwe nemakuhwa. Vanoda kuti uzvizivire wega. Vanoda kuti uzvizive zvose. Muna Mwari ndimo mune ruzivo rwose. Saka iwe unofanira kuziva Mwari. Izvi ndizvo zvinozoita kuti uzive zvinhu zvose. Iwe unogona kunge uri muna Kristu. Izvi zvinoreva kuti unozonzwisisa zvinhu zvose. Unoona zvisingaonekwi nevanhu venyika ino. Unogona kuziva zvinhu zvose. Nokudaro uri munhu anoshamisa zvikuru. Haleluya. Asi ungabvunza uchiti, ko sei ini ndisingazivi Mwari zvakazara? Hosea 4:6 inotaura ichiti, vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. Chokutanga, unofanira kuziva kuti munhu anogona kuziva Mwari zvakazara. Izvi ndizvo zvauri kudzidza iko zvino. VaRoma 10:17 inotaura ichiti, naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raMwari. Chechipiri, unofanira kuziva kuti wava kuziva Mwari zvakazara. Ndiko kuti ruzivo urwu rushande. Chechitatu, unofanira kugara uchitaura kuti unoziva Mwari zvakazara. Taura kuti mweya wako unoziva Mwari zvakazara. Chokwadi ichi chinofanira kugara chiri mupfungwa dzako. Iwe wava muna Kristu Jesu. Nokudaro, mauri mava nezvinhu zvakanaka. Zvinhu izvi zvakawanda. Unofanira kuzvigamuchira. Unofanira kuzvifarira. Ndiko kuti rutendo rwako rushande. Izvi ndizvo zvatinokurudzirwa muna Firimoni 1:6. Saka unofanira kuwedzera kuziva zvakanaka zviri mauri izvi. Rutendo rwako runozowedzera kuonekwa. Runozowedzera kushanda zvinoonekwa. Mwari ngavarumbidzwe. Namata uchiti, Ishe ndinokutendai. Mavhenekera mweya wangu. Wava kuziva zvamakandigadzirira. Zvinhu izvi zviri muna Kristu. Ndine pfuma yandakapiwa. Ndava kurarama semunhu anoziva pfuma iyi. Ndava kurarama semunhu anoziva Kristu zvakazara. Nokudaro, rutendo rwangu rwava kushanda nesimba. Ndinokurira zvinhu zveupenyu huno. Ndinotonga nyika ino. Ndinobudirira pane zvose zvandinoita. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti: Firimoni 1:6, vaEfeso 3:17-19,
navaefeso 1 ndima 15 kusvika 18. Mwari wakuropafadzei. Jehovah, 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 muri simba rangu, muri simba rangu, Jehovah, muri simba rangu, Jehovah. Simba
totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Mwari wangu totenda kunaka, totenda kunaka, totenda kunaka kwenyu Jesu. Tona mata sitare totenda kunaka kwenyu Jesu. Tona mata sitare totenda kunaka kwenyu Jesu. Haleluya. Tinokuchingamidzai zvekare kuchechi yedu yeChrist Embassy namato atinoita pachechi ipapo pamhepo muchishona. Ndinofara uye ndinovimba kuti makava nesvondo yakanaka uye mwedzi uno wachivabvu wakuda kupera. Ndinovimba kuti wanga uri mwedzi wakakunakirai. Tichataura zvakawanda pamusoro pawo musvondo rinouya, asi tinofara kuti takava nemwedzi wakanaka, takadzidza zvakawanda tichingori mumwedzi wokufungisisa shoko raMwari tichiridzeya. Rangarirai izvozvo. Ndinovimba kuti muri kuita izvozvo. Ndichataura zvakati wandei pamusoro penyaya iyoyo. Ndoda zvekutora nguva ino kutenda mutungamiriri wedu mufudzi Chris Oyakilome vanotipa mukana wokusangana saizvozvi tiri kwatiri, zvisinei kuti takabatikana zvakadii, zvisinei kuti mabasa edu angatimanikidza zvakadini, tiri kukwanisa kusangana tiri kwatiri tichinamata pamwe chete. Regai nditange nokunamata. Baba, tinokutendai nokurumbidzai, ndopambiri kwamuri, ndopakudzo kuzita renyu dzvene. Ndokutendai nokuti makatinakira, munotitumira shoko renyu nguva imwe neimwe. Shoko renyu rinotitungamirira, shoko renyu rinotisimbisa, shoko renyu rinotipa maonero amunoita imi zvinhu, rinoita kuti tigone kufunga semi, rinoita kuti tigone kuita zvinhu nenzira yamunozviita imi, tichikurira nokukunda nokuwana zvinhu zvamunowana imi pamunenge maita zvinhu. Tinokutendai, tokurumbidzai. Haleluya, amen. Haleluya. Ndokuchingamidza zvakare kunamato uno, uye ndoda kuvimbisa kuti Mwari vari kuita chimwe chinhu chikuru mukati meupenyu hwako, vari kushanda mukati meupenyu hwako, vari kushandura upenyu hwako. Kana wanga usinganzwi zvakanaka, ndoda kuti utarisire kuporeswa naMwari paunenge uchinamata pamwe chete nesu saizvozvi. Mwari vanenge vachitoshanda, Mweya Mutsvene vari kushanda pauri ipapo, ngirozi dzaMwari dziri kushanda pauri ipapo iko zvino. Haleluya. Musvondo rapfuura takatanga kutaura pamusoro pekukosha kweshoko raMwari. Mukusimbisa nokutsinhira kukosha kweshoko raMwari, ndakatanga nokukutaridzai kuti shoko raMwari iri ndo rakatizvara. Haleluya. Pawakazvarwa patsva paya, wakazvarwa neshoko raMwari, ndo rakakuzvara, kureva kuti iwe wava werudzi rweshoko raMwari, wava weropa reshoko raMwari. Tikataura kuti munhu, zvokudya zvatinodya zviya izvi kunenge kuri kuwedzera zvinhu zvinotori munyama yedu nechekare, ndokurarama kwatinoita. Miviri yedu ine mvura, ndosaka tichifanira kumwa mvura. Miviri yedu ine zvinhu zvakawanda, ina mavitamins, ine zvii, ndosaka tichifanira kuramba tichingodya, kudya kuna mavitamini, kudya kune maprotein, kudya kune macarbohydrates, kudya kune nedzimwe simbi dzakawanda-wanda. Vakazvidzidza vanozvinzwisisa zvandiri kutaura izvozvozvo. Tinozvidya tichizviwedzera kuti zvisapera muviri medu, ndokuti tirambe tiri vapenyu. Saka tikataura kuti kana iwewo wakazvarwa neshoko raMwari, uri weropa reshoko raMwari, uri werudzi rweshoko raMwari, sezvatakataurirwa muna 1 Petro 1 ndima 23 kusvika 25, uyezve tikataurwa kuna Tito 3 ndima 5. Kana zviri zvo zvawakaita, unofanirawo kudya shoko raMwari. Mateyo 4 ndima 4 yakatiudza izvozvo, ikati munhu haagoni kurarama nechingwa chete, anofanira kupota achidya shoko rimwe nerimwe rinobva muromo maMwari. Ndozvatakataurirwa neshoko raMwari. 1 Petro 2 ndima 2 yakatitaurira zvekare, ikati sevacheche vachangozvarwa pangai,
mukaka weshoko raMwari, kuti ndo unogona kukuvakai, ndo unogona kusimudzirai. Saka ndo zvakaita munhu, ndo zvauri iwe somuKristu, wava munhu weshoko raMwari, wava werudzi rweshoko raMwari, wava kufanira kudya shoko raMwari. Haleluya. Uye takasimbisa zvekare kuti ndo kuponeswa kwatakaitwa. Kuponeswa kwatakaitwa, Mwari senzira yavo yokuti bvisa munhamo dzenyika ino, vakatiuchika, vakatichinja rudzi, vakatiita vanhu verudzi rweshoko raMwari, kuti tisava vanhu verudzi rwevanhu venyama, nokuti vanhu venyama vanokurirwa nezvinhu zvinoitika pano panyika. Munhu wenyama, chirwere chikauya mumuviri make, haagoni kumirisana nacho, chinotomudhingura chete, chinotomuisira pasi. Asi kana ukange wauchikwa, wava werudzi rweshoko raMwari, unenge wasindimara, hauchagoni kukurirwa nezvinhu zvinobva munyika ino, hauchisiri wenyika ino. Haleluya. Ndo zvakaita shoko raMwari izvozvo. Saka mushoko raMwari umu ndiro shoko raMwari iri ndiro ratinorarama naro, ndo kudya kwedu, ndo zvokudya zvedu. Haleluya. Ndo zvatinodya izvozvo. Mukurarama kwedu tinotonzwisisa kuti kana ukadya zvinhu zvakanaka, uchizvichengeta wakagwinya, haurwari. Haleluya. Kurwara hachisi chinhu chinotarisirwa kuitika pamunhu. Tiri kutotaura mukugara kunoita vanhu, muupenyu hwavanhu. Kurwara hachisi chinhu chinoitika paari, chinhu chisingatarisirwi, chinhu chinozongouyawo, asi chinhu chisingatarisirwi. Haleluya. Tinotoziva kuti kana ukagara uchizvichengeta zvakanaka, uchidya kudya kwakanaka, uchidya kudya kunovaka muviri, unogona kurarama upenyu hwako hwose usina kumbopinda muchipatara. Ndo shungu dzina Mwari pamusoro poupenyu hwako. Ndo saka Mwari vakatipa shoko ravo. Regai ndikuverengerei Zvirevo 4 ndima 20 kusvika 22. Zvirevo 4 ndima 20 kusvika 22. Kwanzi mwanakomana wangu, teerera mashoko angu, rerekera nzeve yako kune zvandinoreva, urambe uchiatarira, uachengete mumwoyo mako. Ndima 22 kwanzi, nokuti mashoko iwayo ndihwo upenyu kune vanoawana. Haleluya. Mashoko aMwari ndihwo upenyu kune vanoawana. Kwanzi noukukutu hwemuviri yavo yose. Namamwe mashoko, mamwe mabhaibheri anonyora achiti shoko raMwari ndo mushonga unorapa miviri yavo. Haleluya. Ndo zvakaita shoko raMwari. Zvokudya zvatinodya zvine mabasa maviri muviri yedu. Chokutanga, zvokudya zvinovaka muviri wako. Chechipiri, zvokudya mushonga unorapa muviri wako. Haleluya. Saka ukaramba uchidya zvokudya zvakanaka, muviri wako unoramba uchivakika, uye kana pakaita zvirwere zvinoda kuuya, muviri wako zvokudya zviya zvinobva zvarapa. Ndo zvinoita shoko raMwari. Shoko raMwari riripo kukuvaka upenyu hwako, kuvaka muviri wako. Shoko raMwari riripo kukurapa, rinodzingira zvinhu zvisina kukunakira kure. Saka kana ukava munhu anogara achidya kudya kweshoko raMwari kwakakwana, matambudziko anosanganikanwa nawo nevanhu panyika anoita mashoma. Kuna vanhu vanogara vachimbosangana namatambudziko nguva imwe neimwe. Kuna vanhu vanogara vachingochema vachikumbira kuti deno mandinamatirawo zvakati, deno mandinamatirawo zvakati. Kazhinji kacho vanhu vakadai vanenge vasiri kunyanya kuwana kudya kweshoko raMwari kwakakwana. Kana ukawana kudya kweshoko raMwari kwakakwana, matambudziko iwayo anoita mashoma. Ndo zvatinoudzwa neshoko raMwari. Regai ndikuverengerei mapisarema ezana nenomwe ndima kubva pandima ye10. Mapisarema ezana nenomwe kubva pandima ye10. Regai tiverenge. Inotitaurira nzira inoshandiswa naMwari kutibatsira kana vakationa tiri mumatambudziko. Pandima ye11 kwanzi, mapenzi anotambudzika nokuda kwokudarika kwavo uye nokuda kwezvakaipa zvavo. Mweya wavo unosema zvokudya zvose, vanoswedera pedo namasuo orufu. Zvino vochema kuna Jehovha panhamo yavo, iye anovaponesa pamatambudziko avo. Haleluya. Ndima ye12 yakutiudza kuti Mwari vanovaponesa sei. Kwanzi, anotuma shoko rake ndokuvaporesa nokuvarwira pakuparadzwa kwavo. Mwari kana vachida kukuponesa, vachida kukurwira kubva pazvinhu zvinoda kukuparadza, vanokutumira shoko ravo.
Ndosaka uchifanira kukoshesa shoko raMwari. Ndosaka uchifanira kukoshesa shoko raMwari mukati muupenyu hwako. Ndo rinokurwira kumatambudziko ese. Kuna vamwe vanonetseka, ndinorota hope dzisina kunaka, ndine zvinhu zvinogara zvingondinetsa zvichinditeverera. Paunofanira kutangira usati wanyengetererwa kana unamatirwa, paunofanira kutangira pashoko raMwari. Shoko ratinotaura irori, ratinoparidza irori, ratinodzidzisa, ritore ringwarire. Zuva nezuva tinokutumirai zvidzidzo zverapsodi. Hatisi kungotsvaka kungoshambadza rapsodi. Shoko iroro rakagadzirirwa kukubatsira. Saka koshesa shoko iroro, pfungwa dzako dzinofanira kunge dziri pashoko iroro. Wona zvijaidze kuverenga bhaibheri rako nokudzidza shoko raMwari, nokudzidza rapsodi rako, nokudzidza zvose zvatinokutumirai izvozvo. Uchizviita, matambudziko anotanga kutambudzika, anotanga kuita mashoma mukati muupenyu hwako. Tine zvidzidzo zvokuvamba zvatakatotanga kare kare. Vamwe wenyu hamusati mazvitanga. Ndo imwe mhosvo yaunenge uchitoita iyoyoyo. Kana ukazowira mudambudziko mangwana, usazokatya kuti senda ndawira mudambudziko. Imhaka yokuti unenge uri kushaya hanya neshoko raMwari raunofanira kunge uri kuwana. Regai ndikuverengerei imwe ndima zvekare, Hosea 4:6. Hosea 4:6 inotitaridza chimwe chinhu. Mafungiro aMwari ndogara nichitaura, kwanzi ndiMwari vari kutaura, kwanzi vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. Ndo zvinotaura naMwari. Mwari vakakuona uchinetseka, vanoziva dambudziko. Vanoziva kuti dambudziko nderokuti pane zvinhu zvausingazivi. Ukazviziva haurambi uchitambudzika saizvozvo. Asi vanoenderera mberi zvinonzi kwai, zvawaramba zivo neni ndichakurambawo. Saka kushayiwa zivo kwako haisi nyaya yekuti zivo iyi haipo. Inyaya yekuti payakauya wakashaya nayo. Patakatumira rapsodi musi uya, ukarega kuverenga rapsodi iroro uchiti une basa rakawanda rokuita, kwakuri kuramba zivo kwaunga uri kuita. Patakatumira munamato sondoriya, ukarega kupinda munamato iwoyo uchiti une zvakakosha zvimwe zvokuita, kwakuri kuramba zivo ikoko. Patakakuti pinda muzvidzidzo zvokuvamba, ukasazvipinda uchiti kuda ndichazozviita rimwe zuva, wanga uri kutoramba zivo ipapo. Nokuda kwokuramba zivo ikoko, matambudziko akazouya akakuwana uno ruzivo rushoma, ukakonwa kumirisana nawo kuti uakurire. Saka kurudziro yangu yandoda kukupa, uye yandoda kukupa nekuda padzidziso ichi ndechokuti, padzidziso iyoyi ndeyekuti dzokera kudzidziso dzatokutumirai. Uye patoramba tichikutumirai dzidziso idzodzidzi, ngwarira kudziita, ngwarira kudzidzidza, pinda minamato iyoyo, pinda muzvidzidzo zvokuvamba izvozvo, ndokuti uvakike, ndo nzira yaMwari yokukununura nokukuponesa kuzvinhu zvinoda kuparadza upenyu hwako. Haleluya. Asi ndoda kuti ndinamate newe kuda usati wazvarwa patsva, rega ndinamate newe ugamuchire Jesu uzvarwe patsva. Ndoda kuti uteedzere mumashure mangu iti Mwari vari kudenga, ndinokutendai nokuti imi makandida, mukanditumira Jesu, vakauya vakandifira pamuchinjikwa, kuti kana ndikatenda kwavari ndisafa asi ndiwane upenyu husingaperi. Ndinokoka Jesu iko zvino kuti vapinde mwoyo mangu, ndinovagamuchira mwoyo mangu. Ndinopupura kuti Jesu ava ndivo vava ishe woupenyu hwangu, ndivo vava kutonga upenyu hwangu kubva nhasi. Ndinogamuchira upenyu husingaperi mweya mangu, ndichipupura kuti ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva, zvekare zvapfuura, zvose zvava zvitsva. Ndinokutendai Mwari. Amen. Makorokoto, wazvarwa patsva, wava werudzi rweshoko raMwari, wava werudzi rwavaMwari, wauchikwa, wava werudzi rwuya rusingakuri kuna matambudziko enyika ino. Saka makorokoto makuru iwayo. Haleluya. Ndaunamata newe zvakare kuti uzadzwe naMweya Mutsvene. Uye kana uripo usati wazadzwa naMweya Mutsvene, ndoda kuti ubatane nesu pamunamato iyo wandoda kunamata. Taura mumashure mangu uchiti, Baba, ndinokutendai nokuti ndiri mwana wenyu. Nokuti ndiri mwana wenyu kudai, makavimbisa kundipa Mweya Mutsvene. Saka ndinokumbirai muchindizadza naMweya Mutsvene. Ndinogamuchira Mweya Mutsvene mumweya mangu, chipupura kuti ndazadzwa naMweya Mutsvene. Ndava nomudzidzisi anondidzidzisa ari mukati mangu. Ndava nomusimbisi, ndava nomutungamiriri, ndava nechipangamazano, ndava negweta rinondirwira
pakuedzwa kwese muzita rajesu kristu. Ndinokutendai nokuti ndaagona kutaura nedzimwe ndimi. Kubva nhasi pandinonamata ndichataura nedzimwe ndimi muzita rajesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Makorokoto zvekare wazadzwa namweya mutsvene, makorokoto makuru iwayo. Kubva iko zvino pose paunonamata unoda kuti utaure nendimi, nokuti simba nounyanzvi hwekutaura nendimi zvamauriko zvino waugona kutaura nedzimwe ndimi. Haleluya. Regai ngokuzivisai tisati tavhara, ndisati ndakunamatirai kuti tivhare. Ndoda kuzivisai kuti svondo rinouya tichange tine munamato patichaudzwa namufudzi Chris achititaurira pamusoro pekuti mwedzi wa10 watakupinda mauri uyu mwedzi wechii. Tichakuzivisai mushure maizvozvo, saka ndoda kuti mutarisire kuzonzwa izvozvo. Haleluya. Regai ndinamate nemiko zvino ndikuropafadzei ndise chiropafadzo pamusoro poupenyu hwenyu tisati taparadzana. Baba, ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandasangana naye pamunamato uno. Ndinotaura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita rajesu kristu. Ndinotaura iko zvino kuti akaropafadzwa. Anoropafadzwa paanobuda kunze, anoropafadzwa paanopinda, paanodzoka kumba kwake, anoropafadzwa mumabasa ake ese nezita rajesu kristu. Mabasa ake akaropafadzwa. Anomuunzira punduso, anomuunzira chimuko muzita rajesu kristu. Mabasa iwayo anobudirira, anounza mari, anounza ufumi kwaari muzita rajesu kristu. Ndinotaura kuti vese vari muchechi muno vanobudirira pane zvavanoita. Ufumi kunouya kwavari muzita rajesu kristu. Vanowedzera kunaka, upenyu hwavo hunovandudzika zuva rimwe nerimwe muzita rajesu kristu. Hapana chombo chingagadzirwa nomuvengi kuvaparadza chingagona kuvakuvadza, nokuti ari mavari ndiye mukuru kudarika ari munyika muzita rajesu kristu. Notaura kuporeswa pane anorwara iko zvino, ndichidzingira kure chirwere namarwadzo ese kubva munyama iyoyo muzita rajesu kristu. Notaura kuti kubva nhasi uchavata hope dzakanaka, kubva nhasi uchararama uchifeveterwa munyama yako muzita rajesu kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ngatisangane zvekare musvondo yatiri kupinda iyoyi, uve nesvondo rakanaka. Urangarire kuti patinomata kudai upe mupiro wako. Ndokurangaridza zvekare nzira yaungapa nayo mupiro wako. Unogona kutumira paEcoCash kana uchishandisa EcoCash *151*2*5*5 *58225#. Wobva watevera zvinenge zvitaurwa neEcoCash ipapo, wopa mupiro wako, wopa zvegumi zvako, wopa mari yako yokubetsera kuti vamwe vawane zvidzidzo zveRhapsody. Haleluya. Mwari vakuropafadze. Amen. Mashoko eupenyu auya